Dakatarisa kudenga mtsotsi pamatama ose. Mastrinze social media imo mandinoswera vazukuru mandakatotsvaga cheya ndikatirega ndite zvekugariramo ndikatotirega ndite zvekugariramo handiti kuseka zvangu but nyaya ndoda kutaura isekese zvayo but handinongoziva sekuru wenyu munhu wekudi munhu wekufara vazukuru handiti so chiteerera kana wanga usati wasubscribe pathis channel ndinokurudzira muzukuru kuti udi usubscribe wesa notification bell kuti pega pega patinouploada video neunge uri unonotifyiwa handiti ndinokutendai nesupport yese yamunopa pachannel penyu. Ndamboda kuita ndambopindwa nekatemptation kekuda kuti ndidane mazita ndazoona kuti hey nekuwanda kwamaita vazukuru ndogona kuzosiya umwe akagumbuka handiti but mese ndiri kukuzivai vazukuru vangu thanks nesupport right. Inzwaika vazukuru mumastreets social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Tazosanganawo napurezidendi wechitendero chechiislamic muzimbabwe handiti vanovati chishehe kana singakanise ndishehe handiti chinova chinhu chakanaka ndo vanenge vari archbishop vahombe handiti kana takutaura kuchechi handimoziva kuti chechi nechiislamic zvine musiyano handiti mukazondibvunza sasekuru ndinozviziva ndichakuudzai handiti. So vanga vachitsanangura kuti aiwa isusu mavigiro atichaita musikana kana tichinge tatendedzwa nemutemo kuti timuchengete handiti vanga vachitaurawo kuti aiwa musikana tichamuendesa asina coffin musikana anotakurwa asina coffin of which vataura vakati pekutanga funeral inonzi funeral inototungamirwa nemadzimai ndo vachatoita funeral yemusikana handiti kuro iyemo Ana ndagona nhasi manzwa nekundicorecta regai ndimbobata ipapo vazva pana umwe munhu anosimbirira kucorecta zvinhu zvingori zvine zvitumamaina anonzi Moana handiti so Moana isi toziva kuti mishi handiti so anga achitaura achiti madzimai ndo vanoita funeral varume vozotakura chitunha mutumbi woenda nawo vonouchengeta saka abva ataurawo reason yavanozviitira pachitendero chavo chechiislamic. Vakataura vakati zvoni tinozviitira kuti tinenge tichitorwadzowawo because mudzimai ndiye akabereka mwana akachema so oti futi mwana kana afa ovigwa ochema futi so hanzi kudzivisa kwatinoita madzimai hakusi kuti kuvenga madzimai ayo vanenge vachitorwadziwa kutoti aiwa madzimai vedu vasachema vanochema zvinovanzwisawo tsitsi kana panenge pakufutsirwa mutumbi handiti so ndo chikonzero chataura kuti zvoni ngei vasingade madzimai kuti ange ariko kugraveyard handiti pachitendero chavo so ndo chandangondiwezokuzivisai vazukuru kuti chikonzero chavanoitira kuti madzimai asaende kugraveyard ndechipi handiti so ngatitaura nomacomments kuti munozviona sei. Also vazukuru nokumbura kuti ngatitaurei zviri tichirespectana handiti ngatirespectane. Pana mwana anotozondituka kumacomment section ongoti handina kana inokantuka kana basa unochitowesta time because handite mafeelings panyaya dzachona handiti hatifaniri kuita mafeelings vazukuru kusvika pakutotukana. Ngatimbova vanhu vekufara kudai zvanditi tichingorespecta nawo ini ndichikurespectawo muzukuru wangu handiti nenowo ndirespectawo back basa redu lichitofamba zvakanaka. Naango send the only Zimbabwean uncle tichibva tatichi much love.